Tinokudokezai mabuja akanakidza atauya nhau dzenyu dzanyasi zuva rochinomwe mwedzi uno wayechi wabvum. Tiri kutanda tiri muno munyika yeSouth Africa. Tiri kufara kuti dare guruguru romunyika yeSouth Africa, Constitutional Court pachirungu, ragotandira kure nyaya yakaendesiwa nevarimi wachena waye vanosvika 25 vachiti vari kuda kuripiwa mari inoita mabhirioni 2 omari yemuSouth Africa nokuti wakatorehwa ivhu muZimbabwe. Tiri kufara hurumende yemuSouth Africa iri becha yareketa, asi darero rakureketa kuti makanongewa kuuya nenyaya yenyu kunoti chadoida bakuimbwa izvezvi. Aiwa, tiri kutenda izvozvo zvisvinu dai zvatoenderera mberi. Paribe mari yavanofanira kupuwa vanhuwa kutouya kwavo wakauya kotiparadzira zvinhu zvizhinji fani makore okare kare. Makuno yanopapa kuburika ipapa kuti OZANU-PF waisa mumwe wavo chidiki Charles Munangasa kuti kwaindiye agere hunde pakambani yoZBC CEO pachirungu. Zvatinogara reketa kazviya kutoti nyaya idzodzi ndo nyaya dzinorwadza vanhu izvozvi kuti vanondoita madira aJoji kudari, asi paribe chinhu chinofambira nyika. Ipapo ndo patinonetsana ipapo. Ukuwo Caston Mateu agoburika ipapamo ari kureketa kuti kwai ZBC ndiyo inofanira kutora mari dzomarezinesi, asi kuti kwai mari dzomarezinesi dzinofanira kutoriwa no-Broadcasting Authority of Zimbabwe. Wakomana kutadza kuona kutoti paribe chisvinu vanhu wabodziwo anondoramba achindoreketa mareketero acheiwa. Idi unobva watoona kutoti idi heno kuti zvinopera sei, asi zvaakuburika pachena kuti pfungwa dzokuitira vanhu pachiribe kana chibodzi chiripo ipapo. Mapurisa agoreketayo kutoti takakwanisa kusungisa vanhu tikatovaendesa kumatauro dzimhosva vakabatiwa nomhosva dzokutekaidza zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo, drug peddling pachirungu. Kwai vanosvika 21, wamwe wacho wagopuwa mari dzochoupenzi dzinobvira kumadhora 100 zvichienda mberi. Wamwe wagonzi wagoende kosenza basa risingabhadharwe, community service pachirungu. Wamwe wagonzi wapinde mujere zvekutosvika gore rese munhu ari mujere nonyaya yekutengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Iwo mapurisa ipapa wagoreketa kutoti wezvikoro gongwarirai, wana mbavha wakaita kudirana hwendo huno wari kuda kutaimirawo kamari ikako kamunenge matora ikako komari dzofundo yowapweredzo, kwai ndiko wari kutaimira kutoti wakugadzikei pasi. Kuno ipapa wagonzi tsvakai ana mahobho akawanda vanopfuti kana zvichikoneka pokare endesai mari kumabhengi. Kuno munhu wese anoziva kuti ikandange yapinda mubhengimo kuiboya wakutonyepiwa zvekuita nayo, kana kuti unoboya mari paunodira. Ipapo ndo patinonetsa ipapo, ndosaka vanhu vasingazoende manji iko kumabhengi kokoisa mari. Tikai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Nyaya yekombi yowapwerewo kumutero yaramba ichinetsa vabereki, asi tiri kufarawo kunyepa kuti kwai izvozvi vanosvika 17 wapwerewo wakaenda korapiwa wakabuditsiwa muchipatara. Tiri kutotenda nokutoti kupidiguka katatu iri kuumburuka zvayo mukatondo ikako katatu. Wakomana pakaita kunyangariwa, asi yava akachengeta wapwerewa. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Bazi rinoringa nezvokutekedzwa kwezvinhu nomugwagwa noi ragoreketa kutoti radichiwa manje nevanhu vari kuramba vachindouya vachitoda kuisa zvokushambadza zvavo mumugwagwa, richadaba zvokuti rizvitetekere. Tinovaziva ava, kutsvaka kuti waone kuti wagopuwa chokomuhomwe ndozvavanenge vari kuda izvozvi. Paribe chimwe ipapapa, munotoona kutoti ukaenda uchiti koiwe ndinokupawo kaiji, unotoona kutoti rekaitewo ite kuti tirekete nevakuru zvididi. Tinovaziva vanhu ava, rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi.
wamwe wairi wakabuditsiwa nawamunangarwa makuno yanokubva mujere watobenhutsiwapo kare kudarodzi mhosva nokuponda warume apa wachaburika baa manje wabva waita kupfikiwa chaiko chaiko apa mukoma nomunun'una Elvis naEvans mupamhanga wakomana kwai ndokugokwe waagoenda konyirana bambo wavo kuti kwai imimi bambo makatitengesa kumapurisa tikasungiwa tikaenda kujere kunotabenhutsiwa manje taakuchiita zvokukupedzerai kwakuwabinha baba waye bambo kwabva wati ewo sarai mudye sadzaro hwendo huno pakaita kunyangariwa unobva watoona kutoti paribe chisvinu chaicho kaiti tirambe takaringa asi zviri kurwadza apa tatozoseka wanhu vari kunzi wakatonga wabatiranapo kare wakambowakuba kuba kuona kuti waite zvisvinu tikaitione kuti zvinopera zvakaita sei. Nyaya yemakuwa okuWarren Hills akanga ari kupaziwa tagokunyepa iya inenge yazoita zvimwe manje. Kwai kuno mumwe anonzi Gilbert Mukandatsama kwai Mukandatsama iwo akabatiwa varume kwai agobatiwa ari kumakuwa ari kutoda kupaza rimwe kuguwa romumwe munhu bvaabatiwa nowakomana wakanzuru ipapo ndokubatiwa kwaagweita kunoda redzimhosva ragototi ngatanga aenda kobvenekiwa pfungwa dzioneke kuti dzichiri raiti chere kana kuti dzakanyangariwa. Kana dzikaoneka dzichiri raiti aiwa opinda padare asi kana dzakanyangariwa manje kuti zvichambopera sei unobva waita kuzvisaya kuti chii chaizvo changa chiri kuitika kuti zvidando. Akange ambori kubasa rosori ari mukuru ikweyo Tobias Musiiwa chaunoita kwai anzi namunangarwa aiwa ngaaite gamba ronyika wachazomuika pamuzinda wawopo waZANU-PF po kuti rini tichagokunyepai kuti zvinenge zviri kuburikapo zvarini. Wanhu wagadzirira kuenda kumusangano uri kurongiwa naiye Panganai Java kuNational Sports paipapa waakutonyepiwa kumusangano yavo yeZANU-PF ko kuti gadzirirai mabhazi anenge aripo kutakura vanhu kubva munyika yese kuti vanhu vauye wazare ipapo. Unobva watoona kuti itori rarika zvokunamata pachiribe zvokunamata paapa yaarari yega tikaidu tirambe takaringa kuti zvinenge zvichimboita nokupi. Ukuwo John Mushayawanhu iye Mr Zig agoreketa wakomana zvinhu zvavanoramba vachindoreketa paari kureketa pese pari kuburika zvinhu zvinyowani zvakasiyana nezvakamboburika mumasure ipapa agoreketa kuti kwai nyika yeZimbabwe isusu tiri kufara nokutoti Zigi yakatsigiwa nozvicheriwa zvopasi pokare neimwe mari yedu iri kuNew York kuAmerica. Imikai kwai nyika yeZimbabwe ino mari iri kuAmerica yakaendesiwa rini nani kohoko sei isiri kubhadhara mari iyoyo isingakwanisi kubhadhara zvimwe zvikwereti handiti tingadai tori pari nani ende iri kuberekana chere mari iyoyo imari yakaendesiwa ikweyo. Imi izvi idina yawe rekai muone wachazozvidura hawo rimwe zuva. Muturi agoburitsawo rimwe tsamba yaanga ari kureketa kuti ndiri kubvuma kutoti izvezvi Zigi yuyu achanetsa kuti agashirikwe kuwanhu nokutoti paribe chisvinu. Ukaona azonyora kubvuma ega nekuti Zigi acharamba asiri kuwanhu unobva waziva kuti ichokwadi zvawaremera zviriita kuzvimbira zvosadza mbodza asi rikai tirambe takazviringa hedu isu chedu kuringa takanyarara kuti ziro ndokuti zvivaitire zviri nani wafoire wegani paribe wavanonangidzira. Varume vanotamba mutambo wekiriketi wajiwa pokare kumutambo T20 ungori kutambiwa noiyo Bangladesh wajiwa manje yese yavatamba mitatu pamishanu iripo. Paribe chisvinu rekaidu tirambe takazviringa kuti zvinombopera nokupi. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno munyika yeSouth Africa haisi yarehwa manja nokuramba kupindi kwayo kwayaita kuti ipinziwe munyaya yekunetsana kwaZuma noWabiache kuMK Party.
ipapo ndo chaipo pawakuona ipapo. Kana kwedu uno vanhu vatoti zvisvinwi zvigwii kupita zvinoita ozeki vanopindira munyaya dzomubato rowanhu. Paiwakiwa pakagwa nozuro kunzvimbo yoGeorge kuWestern Cape muSouth Africa, paita kunyangara kumana. Paburika izvezvi kuti kwai vanhu vanosvika vatanhatu vapfa, vamwe vanosvika 40 chaiwo wakakuwadziwa, vamwe wachiripo pasi, wasati waoneka wachiripo pasi. Poyo murwi wematombo nomavhu nomanyara. Varume pakaita kunyangara. Ukaona maitiro apaita unobva watoona kuti panga paitiwa mashotikati chaiwo masvinu, asi tikutenda yawe kuti wazhinji wakapona. Kwaya kambani yenge iri kuita ipapo inonzi Neo Trend. Rekai hedu tirambe takagoringa kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Kambani yeAmazon kwai yatanda kutengesa munyika yeSouth Africa. Tiri kuti makorokoto wabiedu aiwa wakazviita zvisvinu nokuti wakaita kuwaka rinozi guruguru zifactory chairo rokutoti wagotengesere zvinhu zvavo imo munyika yeSouth Africa. Tiri kuti makorokoto dai zvatoenderera mberi. Apa kuKenya kwai ipapa kambani yavo yondege Kenya Airways ichatanda mangwana kubenhuka kunyika yoDRC kuKinshasa. Izvi kwai basa wayo waburitsiwa manje noDRC. Tiri kuti zvakanaka zvisvinu dai zvaenderera mberi. Kunyika yoSenegal mutungamiri wenyika Faye goti inini ndinofaya. Ndiri kuda vanhu vanouya koungana ndichikwira ndege, koungana ndichibenhuka. Ndiri kuda kuwaona vanhu, kwai vanhu vese garai kumahofisi kwenyu muchiita zvamunoita kubasa. Ndo zvisvinuka izvi. Vakomana zuva richapinda chamisa paanenge ari kukwira ndege. Tiri kuda kutozviona zvichiitika kuti panenge paribe kana munhu mubodzi kundokuendesiwa nouyo wanomuchengetedzawo, wobva wandokwira woenda. Kuita vanhu vanoita rari kuti vari kuperekedza mutungamiri wenyika. Basa rakamira, mahofisi muribe vanhu, idi zvakaita kuoma. Asi tiri kuzvitenda izvi. Chikwata choManchester United chakadyiwa noshiri. Kwai ipapa wakuru wechikwata wakutoti taakudzinga isu Erik ten Hag tichamudaba nokutoti mahagi ache 10 atadza kuita zvisvinu. Rekai tione kuti zvinenge zvimira sei. Wari kureketa makwai wagoti Gareth Southgate ndiye ari kudaunza apinziwe ipapo. Asi tatira zvibata kuti chokwadi chere kana kuti manyepo. Izvezvi mitambo yeChampions League, Borussia Dortmund yakaringana usu nousu ichihwapulirana bhora, iro bhora svinu noiyo PSG. Rekai tione kuti chimwe chikomba chinoti tasa ndochipi. Asi kuringa kwedu aiwa Dortmund iri kuenderera mberi, PSG zvakairemera. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei panyasi. Aiwa tiri ipapo mabuja, rekai tidipfame tizorodze nyama. Ndini wenyu mhandu wewo nawo.